madokachere mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechi20 mwedzi uno wa Kurume. Tikutandira kwedu nokwamutoko nyasi ipapa kanzuro yepamutoko yarehwa manjano wanhu kuti yaita tusvinu pakaenda kopaza kwese kumatakishopu kwagoisiwa nana nyamupini. Kumatakishopu kwakapendewa bhurutu yatagokunyepa yemazuva apfuura aya kuti wamukirira kundotutsikitidza pokare mugutamo. Aiwawo kanzuro waenda kotupaza mukupaza imomo kanzura batsi anoabiya achewa kuroza nipefu watoedza kuenda koita zvokuti tikuratidzira kukanzuruko, asi zvasaya basa. Tikatenda kanzuru kuti yaramba yakamira pakuita kuti guta redu rambe rine chimiro chisvinu, kuramba richiita unge heno kwatiri kumasango. Izvozvo zvinotofadza, toramba tichizvitenda. Bato roZanu pefu rikuita kufara kureketa kuno nokutoti sarudzo dziri kuuya dzokuMount Pleasant pokare nokuHarare iyo mabuda zuva Harare East aiwa dzinenge dzakawanakira. KuMount Pleasant wawo George Masva Vave anenge achiringana usu nousu pokare naMamuse Naison pokare naTiki Brian. Unobva waita kuona kuti aiwa aita achekundopuwa kutonzi zvienda zvakadando. Ukuwo kuHarare East Kelvin Mutimbanyoka kwaye anenge akaringana usu nousu naCynthia Cheza. Unobva waita kuona kuti idi waita zvavo kugashidziwa kutoti aiwa tambirai henyu nzvimbo dzekupinda mudare reparamende mahara pachena chaipo. Uya akanga bato rachero kuti kwai changu chimuti chapinda hede aburikapo kare ari kuti wamunangarwa wanofanira kuti wangwisisiwe kuti wanotekaira sei, unofanira kuti uite zvinoda baba kuti ukone wabva watoona kuti idzi dzakandojisiwawo mari unzi iwe kaje mari zviende zvakadano, utoona kuti paribe chizvino. Asi chiri kutorwadza wanhu ipapa kutoti wese wakuru wokubato roCCC wakasara wacho chamisa paakaburika wagotadza wese kana kuita mubodzi anopindawo kuti rekai ndipinde ndikwikwidze, kana kuti aiwa rekai ndiite kuti kupinde munhu anokwikwidza akamirira bato. Ndosaka magona katuni yanezuro iya yagoreya zvine musoro ipapo kuti kundobva kwakaita chamisa wese waakusaya zvokureketa, waakusaya pokutandira. Rekai hedu tirambe takaringa kuona. Wamuswati wagotumira mugwichi wawo Lindani kuti auye kuono kwaoreketa nohurumende weZimbabwe achiuya kuoreketa nozvomigodhi yokuchera-cherapo kare nozvimwe zvinhu zvavari kuda kuti wabatsirane. Unobva wandoona kuti aiwa wabi yedu wanenge wari kunhadzirana rifa kureketa kuno. Rekai hedu tirambe takaringa kuti inopera yakaita sei iyoyi. Chinenge chikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Ari kutungamira guta roHarare Jacob Mafume agoti iyo wakuru wehurumende ndo wari kuvhiringa kuti guta roHarare ritadze kuita tuzvinu, nokutoti hurumende ndo ino chikwereti chakakuritsa kudarika zvimwe zvinhu zvese, kudarika vamwe vanhu vese pakanzuru. Kwai apa waribe kana mari yavanogobhadhara zvokutoti zvinoramba zvindohwadza. Ipapo ndo paareketa tusvinu. Rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinoramba zvakadando. Asi iyoyi mhosva nonhamo yomakore nomakore vanoda pakudzibhadhara mari dzonge dzinobva muhomwe dzawo. Ari kutungamira wanhu wari pasi poZimbabwe exemption permit muSouth Africa agoreketa kutoti vanhu ngavareke kugotetekera zvakareketiwa naHelen Zille, kunyange zviri zvo zvinodiwa nevanhu vese, zvokuti kwai vanhu vari pasi poZEP muSouth Africa wakufanira kuti wapuwe zvitupa nekuti wagarisa munyikamo. Ndo zvinoda munhu wese, asi gorekai zvitetekera. Zvikatadza kuitika sokuringikawo zviri kuita ipapa munoita BP zvikatonetsa. Saka siyanai henyu nazvo ndizvo areketazvo. Rekai tigoramba takaringa ipapo kuti wanenge wachiperera papi, toramba takaringa tichikunyepai.
Kana tichikunyepai kuti wese wozanu-PF wanondoitiwa catch and release kureketa kuno nyasi dare ratakanura mhosva wanhu 13 wobato rozanu-PF wakasungiwa pakagwarashiwa Tinashe Chitsunge taringana nosarudzo dzogore rapfuura. Tinashe Chitsunge anga ari munhu wobato roCCC wakamuponda-ponda karikiriki idi zvakaita kunyangariwa. Hino kuti ngozi yacho wari kuipedza sei ipapo ticharamba zvedu takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Nobva watoona kuti kana iwo mhuri yekwaTinashe wakazvimbwa kuti wanhuwo wakatakanurwa mhosva zvinoita kuwahwadza, asi chokuita panenge paribe. Rekai hedu tirambe takandoringa kwazvinenge zvichienda. Wakuru vari kutungamira kambani yoFirst Mutual kwai wagoita zvechimanja mubudu, wagoita pokare zvechikiribidi kwai kutiza kwawagoita nomari dzowanhu dzinotosvika mamiliyoni 4 chaiwo. Mabuja kwai wagovhura dzimwe mari wachiisa pokare kutoita zvavo kutamba makasa nomari yowanhu. Apa wanhu vakuda mari dzavo paribe ari kuboeka, vakuda mari dzavo vari kundoendesiwa pamunondo pamusasa, vari kuda mari dzavo vari kundonzaiwa. Heno peno inzviru peno matufu, heno kuti zviri kumbopera sei ipapo, asi maridzo dziri kubudaba kureketa kuno zvaakutorwadza. Rekai tigoramba takaona komana zviri kuita kurwadza izvi. Rekai tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichakaira sei. Walter Magaya izvezvi kwai agototi ndiri kuda kuti tiite zvokureketa katombo kanyai kunze kodare rodzimhosva, nekutoti wanhu wana wakamuendesa kudare rodzimhosva wachiti agotinyepera kuti kambani iri kuita zvokuwaka dzimba pokare nokuita zvemugodhi zvichatipa mari makutukutu chaiwo. Mabuja munyepero wacho wakaita kunyangariwa. Ipapo unobva watoona kuti ukandoona munhu akutoreketa kuti unobva waboya mari yakawanda so, unobva waboya mari yakawanda so, chibva watoita kutiza uchimhanya chaiko nokuti ndo manyepo, kunyeperana kusvinu ipapo. Tiri kufara kunyepai kuti chikoro chofundo yepamusoro choGreat Zimbabwe kwai chagopuwa zvinhu chakagotenga kunyika yoChina zvinosvika mari yokuAmerica 500 zviuru 500,000. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda izvi. Rekai tione kuti zvinongo zvichiseenzesiwa sei. Kwai zvinhu zvawakatenga zvinhu zvokuseenzesa kurapa wanhu pokare nokufundzisa wana chiremba kuti waite zvokurapa. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda. Zvikoro zvinofundisa wana chiremba kurapa ngazviwande, ngazviingidzire, ndokuti wana chiremba wakawanda waboeke munyika. Toramba tichizvitenda izvi. Wari kuringa nezvedhamu roKariba Zambezi River Authority wagoita kurwadziwa fani kuti Zimbabwe iri kurapa ichindotutira mvura basi kuti wabike magetsi, asi iro dhamu rasara nezvikamu 13 zvokuseenzesa zvomvura inokwanisa kubikiwa nayo magetsi. Warume dai wari wamweka watoita kuchinja maitiro chaiwo. Heno dai avati mbwawo zvaindoitawo kutoti kundoita iwo mafashamano andouya akaita kupadura hwiziwo huchibva wazaza mvura mudhamumo zviite zviri nani, nokutoti wendo huno idi zvakaita kunyangariwa. Takafitira unzi kuchiribe kana nomvura yekuseenzesa. Heno ticharamba takandoringa ipapo kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Zimbabwe yajiwa noKenya 3 kwakabodzi. Zvaita kuwadza. Unobva watoona kuti Zimbabwe chikwata chedu chebhora aiwa paribe zviripo. Kai tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa, bato roANC ranga rafunga kuita zvakaitiwa noZanu-PF kuna Kasikuwere zvokumurambidza kuti apinde pasarudzo. Kuno apa wanga wada kuzviitawo ANC wachida kuzviitira bato raZumaria MK Party. Kuno wabva wajiwa nonyaya yekuda rodzimhosva. Wendo huno wari kuita kupinda chando chaicho, nokutoti madiri anga wari kuita kuti asange aripo kuno wazviruza. Ipapa ndopachawaratidza kutoti majiwa makuwara. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Apa kuKZN tiri kufara kuti kwai tsamba yange yanyoriwa ipapo kuti wapwerewa nosvika
zvikamu 5 kubva muzana wakutorambidziwa kuja kuchikoro zvavanga vari kupuwazvo. Kwai zvabisiwa. Tikuramba tichitenda kutoti wanhu wakazviona nezuro padande mutande wakabva waita karikiriki chaiko kuwatuka kuti imi muri kubisirei chokudya kuwapwere wari kubva kudzimba dziri bechokudya. Wabva watoita kunyara nazvo kuti yowe taita kupisira idi. Saka tiri kutenda izvozvo kuti zvisvinu ngazviende zvakadaro zvirambe zvichipisana kudando. Mutungamiri wenyika yeBotswana Masisi ariko kuZambia wari kuda kuparura Kazungura Bridge Authority inoringana kuti kaidza basa aro pakazungura Rome. Aiwa ndotu zvino takutoimba kutoti ipapa wachachimbidza kureketa nyaya dzozvitupa wakone kuita zvokuti Botswana noZambia dzigosenzese zvitupa. Tiri kuda kuti zviitike Botswana, Zambia, Namibia, Malawi, Mozambique dzese dzikakona kusenzesa zvitupa kusenzesa mapasipoti, isu tinenge tamhera kwakundosvikirawo kundoti kana mapfene aya mhanyisiwa gore riri kuuyari aiwa tapinda tobva tatondi chindotipaiwo mukana tipinde nozvitupa muone zvatinoita. Wotoona wototi aiwa kwedu tinosikinya tukono. Mapfene ari kuramba achindonetsa vanhu kuti watadze kuita tuzvinu. Nyika yeTogo iri imwe yenyika dziri muCommonwealth ipapa wachinja bumbiro ravo romutemo kuti foreign asimbe aite ndiye anogara pachigaro. Apa akazaza zvache, mabhururu ache, wakoma wache, wazukuru wache. Akaita kuita kuridza huwi chaiko kuti uyai tije dopiro ririno. Aidi wabiya ache akaita kuwachengeta. Rekai tione kuti zvichamusiya aripo chere kusvikira rini. Peno yawe ndio wachatoita kuti abve. Hino ticharamba takaringa. Waisraeri ipapa wari kuchema kuti kwai aiwa zvikiitika zvizvi zvagoitiwa noUnited Nations Security Council zvakatihwadza fani nokutoti America yakasiya sei tichivhoterwa kuti tinzi tiri kuita tuzvinuba. Kuita kuhwadziwa kuda kugwarasha vanhu idi zvakaita kuoma. Dai Mwari yawacheketa awakomborera zvaita zviri nani, pfungwa dzawo dzichinje kuchinja chaiko kuti dziite dzewanhu wazvinu wanoita tuzvinu zvavari kuramba vachiita zvinhu. Kuitari nzvimbo yeLampedusa kwai kwasvika vanhu vanotosvika zviuru 9 chaiwo mazuva mairi apfuura wari kubva kunyika dzokuAfrica. Kuno ivo vanga vari kuwati kwai vanhu vari kuuya koita kogara zvisiri pamutemo. Apa vanhu vese kuAfrica vandoburika vari kuti aiwa ndo vanonzi pachirungu madigital nomads, nekuti ivo kana vachibvawo nyika dzavo vachiuya kwedu ndizvo vanozviita kuti madigital nomads. Aidi mwana wamutema unotomunyepa bazvisvinu, unotofanira kuti umunyepe zvisvinu kuita zvokutamba. KuAmerica wazhinji wamukirira izvezvi kuhwadziwa nonyaya yekuti kwai bhuriji zambuko ropa Francis Scott Key kuBaltimore kwai ravhiringidziwa rikadhumiwa nochikepe chomakondena abva raita kugwa chaiko Mhanduwe. Pakaita kunyangara. Rekai tione kuti vanorisimudza sei kana kuti rini. Tiraramba hedu takandoringa. Apa tiri kuda kutoramba tichirangaridzai muMabuja kuSenegal kwaano mutungamiri wenyika ari kupinda akavhotewa nowanhu wese vanopfuura zviuru, vanopfuura zvikamu 50 chaiwo ari mumakore 44. Apa kwai agovhotewa musi wazvawa. Wabiyedu kana yawa wakuda aiwa wanoita kuti zvinhu zvese zviringane. Tiri papo zvedu rekai tigumire pano Mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.